channel. It's a bombshell television. Musha my latest musha zirikupisa nyanda nayo ndiye Tatelicious, Queen Tatelicious. I think most of us towaziva asi kana uchangosvika rega ndikugamuchidze ndikugamuchirei you're welcome to bombshell television. Ndikugamuchirai nemaoko maviri. So please don't forget to subscribe to our channel. It's a bombshell television. Musha my latest musha zirikupisa nyanda nayo inyaya Tatelicious na Enzo Ishall. Tatelicious angachitaura kuti Enzo akatengesa nyika akada kutorambira music nekuda kwezvematoyi zvaari kuita. Murume mukuru kutoita basa rematoyi ototaura kuti ada kusiya music nekuti akuita zvematoyi ende akatengesa nyika nekuda kwezanu nekuti muzanu PF ende ari kudya nezanu. Saka inini handidi kuzonzi bombshell akati zvakati. Saka ada kuratidza vhidhiyo ranga achitaura zvinhu izvozvo zvine umbo hwaanga achiita se hwaanga achitaurawo isusu tine umbo hwenyaya dzedu. Zvikuti angaitaura futi nana comic pastor achiti vakaenda KuZanu nevamwe vanhu vakawanda. Saka da kuti muzvinzwire. The voice is now yours in the comment section. Kana wanzwa vhidhiyo iri da kuti musangane nevhidhiyo. Enzo haza KuZanu kamva ndibuda haza kuita zvezanu here yakanzi Enzo zvayo ndina kupfeka hangu yakanzi onzi yakanzi Enzo kana yakanzi onzi chaziye but uya anengweduka awezanu zvisina na comment pastor vanhu vezanu ungabude pa social media uchiri kuposta picture hauzivi kuti kune mapicture anoprovoka kaposte picture yakorinzi munangagwa kona uri munhu anoposta picture yepokero nevana vamunangagwa nevana vamugabe kuzwana mugabe wakadzokera kupoti yababa utori mpokozve utori mpoko eva Enzo uyu Enzo akudya nezamuka mene ukareka akabvurirwa kakambani kezvimatoyi zvezvanhu zvisina kutyoresa akavhurirwa kambani yematoyi uziya muZimbabwe vanhu vatodzoka Enzo akavhurirwa matoyi yemagani ayezvemagani asi kuti aizatamba nematoyi awana kudiki akavhurirwa kambani murume mukuru ungavhurirwa kambani yematoyi ndoya wakuda kusiyira vanhu zviputiputi amene anombozvikuita zviputi papeji pake Enzo uyu aziraiti Enzo akatengesa nyika nenyaya yekuda matoyi wakatitambudzoka Zimbabwe wakatitambudzoka chirega irimwena ichimoti nyutu tatirapa ini musataure masi ndinovapedza vanhu vese panapa ndandanengwani singacherife